nezuro ndakapinda mutauni ndobva ndasvika mutauni ndobva ndagara mupaki munational unit watinenge tichiyogadeswe iyoyo iyoyo. Then ndagara ndakatogara ndega. Then mongoziva vanhu vanenge vachingouya vanhu vachida kungotaura newe vanhu vachienda. Then I think around 4 ndopakauya the other guy ndobva atosvika ndaitoridza gospel ndakatogara ndega ndobva atonditi unoenda kuchechi ndikati ehe ndobva atonditi unonzani mba ndati ndodzi praise unogara kupi ndikati ndogara kuSouthern Park. Ndobva atonditi unoenda kubasa mba ndati handiendi kubasa mba nditi basa unorida ndikati ndorida. Ndina maiguru vangu pane musikana wove mushopa akaenda anzi anga achiba saka akaenda vari kutoda munhu. Then ndobva atine airtime mba ndati handina ndobva aenda mba asimuka mba anotenga airtime but achiusa mufoni mangu ndobva abuditsa bepa but anyora namba dzamaiguru vaiva mufoni mangu ndobva tamafonera ndobva vatoti uri serious here mba ndatotaura navo ndikati svikanzi saka chi ndogara kuwadzana kwirai muye. Ndobva tasimuka ndobva tatoenda patotal mba tanokwira kombi mba takanoburukira paKFC KFC pavelvet muna Bulawayo Road. Ndobva tayambuka road bva taenda kuright ndobva tatotanga kufamba malocation tichikwidza tichitotaura nyaya kuright takayambuka Bulawayo Road not kuleft yanga yatodziva rasekwa. Ndobva tatanga kufamba tichikwidza tichitotaura nyaya yangatori munhu atori bo akatotaura nyaya tichienda. Then tichitopinda mumalocation kubvira titori mutauni vanhu vaitomumhoresa kuratidza kuti vanomuziva achitoti ningi mudhara wangu hamene zveZANU-PF zvanoita mba atotichi ningi vanhu ndinombovaita sendombovabatsira vabatwa nekanzuro. Ndobva tafamba then dzimba dzakazenge dzapera mba tapinda nerodi tikapinda nayo ndobva tavafonera futi ambuya vaiva anzi maiguru taita sei iwa kuno kukure taita sei titambirei nemota after bridge. Ndobva taita sei mba tatanga kufamba yange yarodhi diki kwakumazvibage kune mauswa vatanga kufamba hatisati tasvika hanzi atakutosvika ndobva tatosangana nemumwe murume angatobata machete murodhi. Ndobva atoti masikira sei mba atodaira paibva tapesana mba tatanga kufamba then mba toti takutosvika paserapa because like malaisi aitoitonga tori padhuze but anga ari kure achitoti vanogara vane mari dzavo chichi murume wavo here ndeambasadha kudinidiniyo vane mashops even pamadhadha pashop yemabhawariari nderavo chii vatonditi makozi aiti shop yacho iri uko kumberi uko kurodhi kwatakasiya achiti kumared roof uko ndokwairi saka totanga tavaona then tobva tazoenda ikoko kushop. Ndobva tafamba anyatsona kuti rodhika hanzi rodhi yeshe haichatonyatsoionekwa kuya kuti uchisviba haichanyatsoione inini because ndakambokuenda ka1 kumba kwavo. Then ndopatakasvika panenge pane chirwizi ndobva andibata ruoko svikanzi anako yakasimba ndikati svikanzi hapana kwatiri kumboenda momuzava vanoita zvekuuraya vanhu vanoda mazamu saka vatotituma isusu toita zvekuuraya vanhu. Munhu uya watasangana naye uya mumwe wangu ari kutotarisa kuti hakuna vanhu here vamwe vari kumberi tati saka wauya neni kuzondiuraya zvikanzi une mari. Ndobva handisecha ndobva atora mari yanda ndinayo foni bvisa pini inotireswa here ndikati inotireswa. Ndobva ndanyepedzerwa kunge singagona kubvisa pini yaya ndakangoisa bva taenda masettings mandaita kunge singagoni ndikati handigoni ndakatoisirwawo ndobva itora mbaisa mumwe mari ndobva handisecha ndobva atora mbaisa mumwe. Ndakazongoerekana ndaapasi zvikanzi saka ndida kukurepa ndobva ndakuita sei ndobva ndakuuraya saka zvinonozowanikwa sei chitupa chiripi ndikati hachiri kumba. Then ndopatakatanga kurwisana pabuditsa banga batatanga kurwisana ndopakanaga kuti no mira ndisumuke zvakanaka ndibvise zvakanaka hembe
ndakasimuka ndanga ndangotarisa muchiruzi muyamya ndakabva ndajambira mamuri musuweji ndobva ndajambira imomo iye handauzombomunzwa tati ndakatombofonera nditorimo handautomboidera foni asi kuzoti dzadziri nguwai no ipapo anga akatoibata ndobva tatoiti idzime bva taibaya pasaidhi kuti isarambe ichirira then ndopa ndakabva ndazojambira musuweji bva ndanzwa munhu haasi kuuya ndakatombogaramo almost 30 minutes ndiri musuweji nditori mukati ndakatomwa ndichitomwa makapa ndigonodhigidha kai mamitoni zvitsanga maitoratidza kuti munotonyudza iye hana kutombotera nafunga aitoziva kuti hamupindike hautobude ndobva ndagara ndirimo ndobva ndazonzwa kuti kozi ndakasopinda kandobva ndambonyura ndobva ndambobuda then ndobva ndabuda ndopa ndakazonzwa after 30 minutes ndinofanira kuita 30 minutes ndirimo vandanzi kuna munhu ndopa ndatanga kukambaira kusvika ndibude ndaingoziva kuti ndandichiona malights ndakakambaira anga ari mazuswe kuti ndaisatombooneka ndombomhanya ndombomhanya ndichidonha ndichifamba kusvika ndanobudikira kunhingirini pachikoro painzi hanzi padziva rasekwa 2 ndopa ndakazosvika ndobva ndaona magadzi ipapo ndopakabva ndiperekedza papolice station ndasvika iko ndokwa ndataura nyaya yangu bva ndatombogeza mvura ndakozi ndakaita black then ndobva kozi ndakazoona nguva dzadza kuma10 saka ndofunga ndakaita almost 1 hour ndafundisa ndasvika ndichingofamba ndiri muchisango ndopatakazoita sei ndobva vazofonera memumwe mufundisi ndokwandakazonorara ndasvika vandageza mva ndawacha hembe ndobva ndarara ikoko makuseni ndakatadzana kudya ndiri kungonzwa masuweji saka ndofuna ndatoni 24 hours isina mbodya ndiri kungonzwa masuweji ndobva ndaamuka makuseni ndageza mbva vandidzorera kupolice station then ndokwandabva ndanyorerwa ichi ndakati ndiri right hapana nidhe kuti ndiende hospital ndobva ndapiwa mari yekuti ndichikwira ndiuye kunoku ndopa ndazokwira ndobva ndauya kunoku